Makasimbere mai mai. Chana makasimbere mkoma. Ai ndiri nani zvangu baba. Makasimbere mai. Ndiripo manangu. Eh. Kungogara mumba chete kani ndokwakurwadza. Ah, zvinopfuura izvi mai. Ndire mazuva changu darike, mazuva changu darika ho. Tese tinenge tazunungurwa. Chofadi. Oho. Mkoma, wasvika ndakubuda. Ah, zvina zvokipa baba ndosara kuchichita zvangu namai. Aiwa, ndizvozvo. Kwemunogobuda mwana achingopinda sei? Kwamuri kubuda kwamuda kuenda ndekupi mwana achangopinda? Munoenda kupi? Ndandaburitsa mabhaketi, ndoda kudiridza muriwo wako mama. Aiwa zvekudiridza muriwo regai izvo ndobasa rajedza nasenzeni iroro garei titaure nemwana muba kuenda kupi? Vanoita chiko vana vako vanenge mabhurirero vanoita chii? Vasiyei vadaro vanoita, garei mumba. Nai muchaunga mumba umwe mapinda muvengi kana kuti naiwe kana newewo. Zvina zvakanaka izvozvo? Asi ndopo woda kuti ndisaite basa manje. Aiwa garei mumba. Kwenye jedza nasenzeni varipiwo? Vakarara. Ah, chedza nasenzeni. Eh. Izvi zvavo zvichato zvimba izvi. Vanorara vana iva. Aiwa, regai vazururi. Mm. Hazvisine yazvo mama, ndanga ndaone mari yangu yemagetsi. Magetsi kumba kwakupera. Sinzi muri mune kadhi racho. Saka ndanga kuti ndiye nemari yacho yemagetsi mbamangoni padaro magetsi. Asi kamwanangu. Vakuru vanoti tanga wanatsa vaugere nava. Uchizoona vekuroko ngave ku next door uchizovaona asi vaugere nawo vafata. Wakuti vauya nemari yemagetsi. Rendi wakandipa. Ha? Iwewe kana waufunga kuti zvemagetsi ndozvakakubochera ka. Zvirina nongotuta zvinhu zvako oenda kumagetsi koko unogara ikoko imbe yangu iseri ope. Nekuti ndova unonyaya kukochesa. Ya. Apa mai hatichanzwisisi kuti mari yamakutaura apa imari iri rendi yemwedzi upi? Mwedzi wapfuura uyu wabati wakabhadharire mwanangu. Ah. Nai baba. Hamuna kuya kumba mukatora mari yenyu rendi. Inini. Kuyozotora mari rendi rini musi upi? Musati ini ndikandikutaura nemi kuti hamuna kuya kumba mutora mari rendi here. Ini mukaya muchitora uri musi wa 29 chaiwo. Iyo uri kurota here kana kuti. Inini chaiwo wandiona ndichitsika pamba pako ini uzoyozotora mari rendi. Ita mushe iwo. Amai. Uri kuti baba wakauya wakatora mari yerendi here? Ndizvo chaizvo izvo zvandiri kutaura mai. Kwemimi hamuna kuuya pana pamukati mukomana uyu ati haana mari hanzi ndiwo maiti ari kuda kukunhingirira kukusungisa ichi ichi hazvisiri zvere. Muchiti iwewo hanzi wakati 3 madzi usiri kubhadhara rendi iwewe hauna kutopa baba mari apa. Ida uchida kunyepera baba iwewe. Zvakanaka imai mauya nenyaya yakanaka ye 3 madzi yanga iri yepamberi iyi yemwedzi wakapfuura wamuri kutaura uyu ndanga ndatopedza kundobhadhara. Hanzisisa chikwereti chenyu. Chikwereti chandina nacho ka ndechemagetsi. Mangapiwa mari here baba achetsa? Mari handakupihwa ini kuti ndakasvika. Aiwa, ini chandikudawo. Matichi, makasiya makasvika ariko imi muchiti zvoni hanzvoni ndiye akati zvoni handi musi kubhadhara mari herenzi. Hakuwangu wangotaura kwechikuru but ndakasvika asi kundaida kuti musazomutuke ndokuziva. Baba achedza asi kuita zvefani makapiwa mari here? Yes or no, ndozvandiri kuda chete kuti makapiwa mari herenzi here nemwana uyu. Yes or no? Nyaya yakaitika ndiyo. Pindurai mani yes or no? Aiwa ndingaise yes or no kazvinhu zvandisiri kuziva. Ini chandinoziva ndechekuti ndakamukwereta mari yemakoti maviri uyu. Ndoye akandipa. Ndaitoda ari 4 bhata hana mari. Akakupai mari yemakoti? Eh. Saka imi makapiwa mari mari zvenyu makapiwa asi mukasaridza kutenga makoti vana kuti vane nzara. Ika hamune utsinye baba imi. Vana ava vanoda kuchengeteswa here kana kuti vana venyu? Ika hamune utsinye imi mari makapiwa zvenyu mukamwana doro. Ha? Handiyenge isiri mari yerendi here. Yerendi ndiyo inotenga chikafu ndiyo inenge iri yehwawa. Saka munokwanisa kumadoro vana kuti fane nzara panapa. Mira ndikubatei. Mira ndina tsokubatei. Baba makaya musa 29 kumba. Tikasangana pagetsi, ndasangana pagetsi ndikakupai mari yerendi. Tikakutsana ngurira kuti mari yemagetsi handina. Ndosaka maona ndanonoka kuya nemari yemagetsi. Ende zvino mupoo kuti makasvika pamba pangu kanyatira dzenyu makabva matosiya ipapo. Ndaya nato dziripo panzapa. Haini mari hamaundipa shamwari. Nyatsotaura chokwadi kuti iwe mari wakapanwa unopa inini mari. Saka usade kuhanda nemuno kudaiso ukuzvinzwa. Ende apa uda kutondidenha manje. Uya nemari yerendi yakakwana nemagetsi full stop. Zvamukutaura ndini nazvo mwanangu. Inini chandiri kudaka imari yangu yerendi. Iwe kana usina mari yerendi nhasi chaiye nhasi. Unyoro huno peka zvinhu zvako uite sei? Ubude. Iwewe kana usina mari yangu yerendi peka zvinhu zvako ubude zvako. Handidi kana vanangu vari kufa nenzara vazvizwa. Ndichikuchengetai muchigara. Zvamunoita mudzimba dzenyu handikotiro nemunhu. Munoita zvamunoda mudzimba dzenyu. Vamwe munoroya zvipikiri. Handi kubvunzei. Mazvizwa. Ndoda mari yangu yerendi. Or else get out. Hapo. Ma
Hai, nyaya muri kutara ndugu inzwa, asaru kure abana wenyu nenzara handisirini. Murume wenyu wandakapa mari akanodya mari uyu. Iyo, munongedzera uchiti murume wenyu wakandipa mari rini kwe iwe. Nai matemai, pamukai muchitora mari kumbe kumakaya muchitora mari muchiti muri kutora mari iyo. Iyo, mari yemadhi yekukwereta, yekukwereta kuti nditenge wanchiti ndane nyota iwawo. Ndiyo kuti mari herendi. Takazombotanga kukweretesana mari kupi zvokusvika pakuita uchama uri ndokweretesa imi mari. Makoti maviri anobhadhara rendi, makoti maviri anobhadhara rendi. Makoti matatu, makoti maviri. Iwewe mukoma, kana uchida zvogara pano ita zvokuti mari herendi ibude. Wazvinzwa? Mari herendi ndiyo yandiri kuda kuti wana wangu ini ndiwari kusafa zvinzwa. Ita zvokuti mari herendi ibude. Ah. Mai moya zvakanaka. Mati ndiri zvandokwanisa kuita inini kuti mari herendi ibude. Yes. Ndizvoka. Mari herendi ndiri kuda. Matema yanza apa pakufanira kuti mari herendi ibude. Matema ibudisa mari herendi. Imba unogara pamwe mwe. Izvezvi nezvandiri kuti ndiita izvezvi. Iyo unomboziva kuti imba iyi yakavakwa nani. Rapa wakagara pasofa rangu kutondiburitsira dziso kudai so. Usina kuya fine mari herendi. Chino dzicho. Goto yao mari we. Uyere matema ini ndapiwa mvume kuti ndiri zvandokwanisa kuita matema iyi kuti mari herendi ibude. Handidiri zvamataura kamai. Kupiwa mvume nani. Nekudzimai wenyu uyu. Tibvira. Matema kuti mari herendi kana iyi. Apo kuita sia. Ndapiwa mvumo. Hayo ndisiye mari. Hayo ndisiye matema kuti mari herendi matema. Iyo ndine kuti mari herendi. Saka kuti mari herendi ndiri kuna ndara. Iyo bhadzana mari herendi. Ini mai ndo bhadzana mari herendi matema iyi. We, ini mari herendi ndo bva kuti ndo zvona bva kuti. Kuna mari herendi makapiwa mari herendi mukadya iyi. Kuna zvokonzeresa mari. Mari herendi ndiri kuti. Iyo ndiro mari herendi mai ndo kupa mari herendi. Saka kuti ndo kuti mukadya ndaro mugoramba makaita softas. Iyo tuma kosa ndo bhadzana herendi ndo zvandiri kupunza. Kuti ndo wana mari ndo tipe mari yacho. Ndo kupanza gaita mba kwangu. Wena makanga zvedu ndokupanya kwanya so. Mai ndoda kubvunza kuti pandasvika kavanga vakoneka vera kuti zei. Chandoziva chi? Chandoziva chi? Ive ndanga unodiridza kamuriwo. Imose. Mai chiziva ndakapiwa mari yerendi. Mari yerendi ndakapiwa nani? Mari ndiri kuda pano. Ah, baba ngapura ine kuba kwako mai. Mai ini zvamukunetsa napana apaka hanjazvigode. Ini ni imba ndakapadhara rendi. Mukati mamaki kuti ndogare koke. Ini ndakozvikira mukati kusvika mateme vatoti mari yerendi iri kupi noti mari yerendi ndakavapa. Wana unyepera kuda unyepera zvina basa muchitsonyana pana mari kuda. Zvelavu pana apa imi muri vaviri pana. Mukoka ndogoro kugara gara pana pamuchitsonyana. Ah, makuti chinzira. Ongozera kwabuda nawe ndinoni. Unyepera ndaine mari yerendi. Mai muri tsai mari yerendi. Kuchinja password. Uchitonya nazo, uchitonya nazo. Uchitonya nazo. Uchitonya ni mwana. Iyo mwana itazamira. Haitazamira. Haitazamira. Kutonya angu ndobona. Uchitonya mbotonyera mwana mbira akati. Icho chimwana chako chinonzi jetsa zvine musikadzo pamwe nechake. Hachadzoro. Waisaina zvinopiwa mari uchinopiwa mari herendi koko here wega waisaina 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 ndatora musha mayemare nekuti hana respect kwandiri neniwo futi ndosaka muchiita zvisina basa mwana achiona zvisina basa zvechaiona aibhaya rumudza ari munomwa ndimova vaona kuudza muroje uri kukamba naye munahutsinye nini tupe rumhanza ndorovako ndorovako odorovako ada rumhanza iroro kuti ndavadai dzimhanza iroro hanga waida tupe anamba kudai ndaro vasiratedza mwanganyera kuda kudai tupe ndidzo zvezvozvo kuti mwana chete ndakudzwa kuti chatozoti ndechani ndechani chimwana icho ndana mwana akadai soi tupe dzema frati basket ndamare grane kutonyera namaziso. Stupid. Unoda zvinazvona. Unoti tafuri nini? Unoda ndati brand fundo chitoona. Get away munyiva nani mari magetsi muchitsonyana. Musada kuti manje abone rasikandiripo. Ndiri sober futi. Get away. Vakundi gumburisa zvina basa dai maitada kuti mwana mudiki dai angarwedzerere kuti wadoda aipeka mabhegi ndigondogara naye. Murume wakupiwa mvuka ndikamurambe. Mega munyato ndipa kuti murume anditsonyera mazonda tsonyera mazonda mwana mudiki nini. Ndinokupa zvese ndivinyanzvi pakupika nanzvi ndinofadza munhu wese mazera ese chero yepazasi NB Films.